kusafunda anguva maravhuza madhende tsvori dzeuropi vamwe vacho vangadei vachitova magweta endai kujonuko angova mahweta kuri kubidirikira kuwana kukupunyairira kunge vasina chavanoketa vogodiko angova madhende miriyo haticharevi abi edu aitombeva ari mabhenka kutaura kudai angova mabheka vakurarama nekubika mabhega vamwe vacho ndo vakutonyepera kuita zvirema kufamba munzira vachizvita mabhega vogodiko angova madhende dzimwe hanzvadzi dzedu ndo dzaperwa nemazano vakutsvaga mari nemanhede vakushanda vakatarisa mudenga kunge vana makanika angova madhende mari isingatenge inenge bepa idhende kana munhu ouya mberi kwemhomo otaura kuti akabika nezvibhakira namwari amadhende angova madhende kana pwere duku duku dzakubuda pawairesi kuti dziri kurarirwa pondo chumi nezukwa oziva kuti angova madhende rume guru rinozhambira nekubowera mhandara yemhiri kuti uye muno iri bagwe asi rikatsekeswa bagwe rozhinya iro ndo dhende pane rimwewo dhende rirakuramba kukururika rati kurei dhende risawachike dhende risaainike dhende risichasoneke dhende harichadi kukururika harichafambike naro harichanzwisisike rakura dhende asi harichadi kubvuma kuti rava dhende angova madhende poeti itai